Alright, yesterday evening, mwana wangu, my daughter Kierra, ndiye akatoti, mom, today I don't want to sleep in the bedroom. I want to sleep in the sitting room. Ndikati, okay, it's fine. Then I took my blankets, some mattress, ndikatoenda sitting, then watching TV. Ndikatorara musitting. Then 1 a.m. ndoba ndangonzwa sound. Ndikatoziva kuti truck hapana chinhu because it's been several times and it's been years. The trauma unongoiziva kuti ratopinda muyadho rapinda mumba. So parangopinda ndangomuka kwaungotora mwana, then I couldn't run because I was unoita confusion trauma yekuti saka ndoenda kupi because unogona kumhanya woenda kwariri pamwe ndo kwari kutouya. So pazomupera sound yese ndo pandazobuda musitting mandatakarara ndichitobuda ndichienda panze. And the fortunate part, imagine kuti daitarara mubedroom andinorara for the past 30 years ngadai tokutaura history. So tabuda kwakutoriona yebva atobuda driver hapana akuwara, fortunately everyone hapana akuwara. Then he said kuti ndaluza mabreki ndiripasi saka I couldn't negotiate, ndangoramba ndichitouya ndatadza kucontrola truck. So tachikumbirawo macity fathers and the rest of Zimbabwe kuti vatibatsirewo because yes taponeswa, there is life, we thank God for that, but zvinhu zvekushandisa hapasisina, property has been damaged, the house has been damaged also, haichaiti kugara, and zvekushandisa hatisisina zvinhu zvekushandisa. So if there are people who can actually help us, tokumbirisawo kwamuri kuti mutibatsirewo neshoma zvamunemi nazvo. Yeah, thank you. So what are the plans now? It's no longer safe kuti tirambe tiri pamba panapa. So we're going to find a place rokunogara for the meantime. And isusu tataurawo nemacity fathers kuti they say they're going to have a meeting today. Vachadiscussa because zvine maprotocols. Saka isusu our wish was kuti panapa apo kana chichiita pangotorwa necity council pangodhimishwa. It's no longer a safe area yekuti ungaita residential area, a hotel or a school. It's not safe. Hapana da uriska life yake uchigara panapa. Later city council itore, then they relocate us somewhere. I think that's the best option because my extents actually it's now too much. So the best is to relocate this place you would destroy. Then wait maybe flatland or maybe with a break or pinda or I don't know whatever option which is safer for the people because who wants to come and sit here pana pachiziva kuti ndinogona kungopindirwa netruck, whether be it office, whether be it hotel, anoda kugara achipindirwa achiriska life yake ndiani. It's unfortunate kuti kudhara papakavakwa, and my father bought it kudhara kuma 1973. He didn't know kuti pachazoitika zvese maaccidents ari kuitika ematrucks aya. And recently kunana 2007 ndo pazotanga maaccidents. Hapana iziziva kuti ndo zvichaitika, but patorewo pamba patakasiyirwa nevabereki. For the past 17 incidences, we wrote letters before. There was Mr. Mzawas, the former town clerk. We went to my offices kwakawanda for years. We wrote letters, they have them. Tichitonyora option yekuti mogona kuti relocate. If you can't put barriers for us, because right, Minister of Roads nekanso yati imimi abiding citizens, you pay my bills, so we should protect you. So if they can't, tikawapa option yekuti kana imimi zviri kunetsa tirelocate, vakati penyu panodhura, it's going to cost us. So they have the letters, but it's unfortunate kuti when such an incident happens, they come and they see ungoti sorry ubva waenda hapana chinoitwa. What if udaitafa kana kuti pakazofa vanhu vakawanda, then they will start acting. It will be too late for that. So hatina kumboramba kubva panapa, asi unenge uchidawo kubva uchiendeswa somewhere, then they can take the place. It's no harm. We are happy neizvozvo zvekutoenda somewhere, but people when they're talking mastreet vakarambira apa havadi kubva ipapapo vachafirapo, but it's not like that. Hapana nda kutomboisa life yake parisika. Maybe lastly, how much are you grateful to Kierra for us? I'm very, she's an angel. She saved me. Imagine dai ndakaramba kuti ngatirambe takarara mubedroom, mungadai muri kutaura zvinhu naipurwe tese tingadai tisipo naKierra. So I'm grateful. Mwari ane chinangwa. Zita? Melania Midzi.
murefu makadai murefu Joseph mukuna wamuri kuita apa pamushiyafara zvaitika ndezvoti gonyeti rarichibva kuchidzika Christmas bus saka as it seems like driver anga ari kuti brake failure but hatikuziva zvakawanda raparadza kupinda raparadza from the bedroom rasvika kumira nekitchen asi semhuri yerutivi vabe tese hapana kupinda kana kutakudziwa hapana kuwata hapana anga karara ya dariko kamwana kasikana takanguti manirumba kuti asida kurara kuda kurara kusiti namakati saka ndokwakara approximately tese tatiri mumba umu tatiri 5 bedroom unosirara tete wangu nemwana musikana varara kusiti mwana akura ane 5 years. Kurubatsirwa mungadandorwei so far kuti kubatsirwa hatingatoda sekuona kwamuri kudai relocation tochinjwa kwakutogara chaizvo nekuti maitikira zvaita chitingati it's a warning sign but officially haisi warning sign zvatoitika ratopera ipa pari kuti mamene vanhu vakavata mubedroom or something else vanhu vari padhuze neparakagara kunodai so yede yatoimwe history yatoitamba kutotaura tambonza uchanza kasike kutanga zvichiitika zvikake chingani kusangana dambudziko rakadai so sokuverenga kwangu pandinoita pandigara panapa ndakazvarwa panapa ake chi70 panenge pachipinda gonyeti gonyeti rinoizinga anongogumira ku-outside garden vamwe achigumira panze pegedhe vanhu vanogumira pajurawo but kupinda mumba chaimo chaimo undanzwa kuti mati kitchen yaparadzwa chikafu pane chikafu zvomuchikafu kune zvazviri muzvikafu but not zvakawanda zvazviri muzvikafu but hasina aparadza kitchen main bedroom zvacho vangu vasima munorara ndomana timunorara tete vangu nekangwana kamusikana kati driver mambomuona mandambomuona paitika yangu chiitiko chinonguva dzacho ndamuona pabuda anga nebazodani pfuma yekungura zvaifraja accident yabva kuiti saka paramupedzera kumuona angaenda kuchipatara so far ndisana kuona ya anga achiratidza kuti unakuwara namuona chaipo anga ingoti back pain musana wake vakachimira musana angari. This is what has been happening for a long time, and this is what led us to lobby for the Christmas pass bypass road, which we am aware is now a thing that's going to be coming. The process in Ripo and the program we are going to in place with the PP. What is left is for work to commence. So we are very worried that this is happening, but at the same time we can only take solace from the fact that the government, the caring government led by Dr. Edin Mugabe, is taken up steps through the Ministry of Transport to get the bypass to be put in place, and it's going to be put in place. I can assure the public that the program is on course. This is connected to the border expansion and the expansion of the road to Chimani from town. It's all one project that's going to be taking place. Yes, attention has been focused to SADC recently in order to get it over with, and this is going to be done with, and after that we are expecting that the works will commence along the bypass road. We are sorry for the family that has continued to face this destruction now and again,
but we can assure them that it won't be happening again very soon after all the trucks are diverted to the bypass.